Hakudyiwa rinopisa gore rine. Maswera sei muri yeZimbabwe? Makadi zvenyu kune vanenge vachangosvika panapa kari kekutanga iri first time yenyu masvika paKulian TV patinotefenura tichitsetsenura tichikuzivisai zvinhu zvinenge zvichiitika munyika yekwedu, nyika yeZimbabwe. So zvamuchatosvika kudai so garai malaika tungoudzana nyaya dziripo. Make sure kuti malaika this video yakamira yakadai so nyaya panapa pari kunzi no Christmas break for government. Pakashata. President Emerson Mnangagwa says it will remain business as usual in government and there will be no Christmas hiatus as public service delivery should always come first. He said this during the the final cabinet meeting of 2025, where he reminded ministers to remain focused on their responsibilities and to uphold the highest standards of leadership at all times. Government services across all ministers should continue to be provided throughout the festive season. On our part, let us stand ready to avail ourselves to attend urgent business which may arise. Musati tiripa holiday, tiripa Christmas. Government does not go on Christmas. Let us now take this well-earned holiday break to join our families and communities. Whether you spend the weekend and here at home or travel outside the country, I expect you to remain mindful that we are leaders and representatives of our nation at all times, by day and by night, no matter where we are. Let us therefore always conduct ourselves appropriately with the expected restraint and modesty. I trust that we will meet again in the new year refreshed and rejuvenated for cabinet business in 2026 as we roll out NDS2 in earnest. Ndo mashoko abuda ari kutaurwa na baba va Mnangagwa, baba va Shoni Mnangagwa, baba va Collins Mnangagwa, murume wa Auxilia president vari mukuru weZANU-PF. Ndo zvavanga vachitaura, ndo shoko ravo. Saka ma ministers mutamba you will be on duty my guy, mutamba you will be on duty my G, especially department iroro arizororwe because munenge muchinzi tarisai kuti nyika chiri kumbonyatsoitika panyaya nyika iyo ende panyaya Christmas iyoyo. Mafume ndanzwawo kuti geteketera anofamba naro vachiti vintage razongodzima mutauni amene kuti chichine chitika komana nyaya service mota makuita corruption pamumingo kuti hachisi kufamba chinongogara chiri chakapaka, saka there is no need for service. Regerai vakomana munokwara, corruption haidi kuita zvinhu muchingodaro. Now tisatenda kure on the issue of Fred Manjalima Kapfupi, nyaya yekutaurwa yekudya madhodhi. Vanhu vari kutaura kuti Kapfupi anofanira kuenda kurehab because zvaari kuita zvacho zvakanyanya ende zviri kunyadzisa, but ukaona life yasvika pakuti waakutizwa nemukadzi nenyaya yekuti wekudhakwa hazvisisina kumira mushe ende patote zvakawanda. Mukadzi wacho ati ndakaremerwa handikwanisi kuzvitaura zvese, saka kureva kuti vanhu ava vari kutozivana zvinhu zvacho andori mahwani. But iko zvine ndiri kutambira zvekare bad news yakomana patasvika munyaya yandirwadza. At least 7 people were killed and 2 others suffered minor injuries after an open pit mine collapsed in Pickstone Ward 5 Chegutu on Monday evening. According to the reports, tragedy occurred when a group of illegal miners undercut a high wall at the edge of the pit, leading to the collapse that trapped the miners. All 7 victims died at the scene. The Zimbabwe Republic Police have since transported the bodies to Chegutu District Hospital for post-mortem examinations. So ndo imwe nyaya iripo kunenge vane hama dziri kuChegutu vanenge vachitawo zvichikorokoza. Please tarisai hama dzenyu kuti zviri kufamba sei panonzi pa Pickstone Mine Ward 5 Chegutu. Hazvina kumira mushe ikoko kuri kunzi kune vanhu vakadonerwa. Handiti pakashata 7 vanhu vakadonerwa vafira ipapo. Asi zvinhu zvekuti unozonzwa zvakazodi is something chakaitika pasport. Ndo update randinaro manherana naye. Munoziva kuti handisi munhu anotambisa nguva because ndogara tiri action packed. Saka before I disappear zvakakosha kushandisa mukana. Kana uchingori muSouth Africa uchida kuregisterwa company wobva wavhurwa FNB business account usina work permit kana study permit, mazuva ano zviri easy. Pane company inonzi Education Research inotungamirirwa nana mukoma Owen.
idzi ndo shasha manjedzi pakuregister makambani nekuvhurira ma-FNB business account. Gara wabata education research ava vanopedza manje ava ende iwewo zvaunoita ka make sure kuti nepassport chete ende chavakanakira haunide kutravela kuenda kuma-offices avo in Pretoria. No, unhu vanokuitira vari kwauri ikoko, basa rotofamba, basa rototsva, watoone ningirikini yako wotoziva kuti pano pakaperawo gore at least wakazoitawo chinobatika kuregister company. Ndo matangira azvo unenge watopa line up yevanhu vari kuita zvinobatika, line up yevanhu vari kujumawo kuwana tuma subcontracts twese tinenge tichiwanika netumwe tumadhiridhiri tiri kupisa patoners. Iwo wamunhu mukuru handingazokudze zvese kana usati waenda unoregister kana kuti ndingazokudza kuti zvakanakira chii. Saka garai mabata mukoma oend panhamba dziri kubuda paflyers izvezvi.